Manje akutogara. Anditi mauya pano here. Vanga vasati vakuziva. Garanar mangani? 15. Takafana kwenda kubawa. Asikubawa. Manje pano akuigara. Anditi asvika here pano. Izvo zvatopera nhasi. Izvo zvatopera. Uri kuwana profiti yeye kwenda kubawa kwemwana. Anowanei? Neshuka. Munomusira chii? Zvii zvacho zvamunoshandisa sei? Unoda kuti adii? Ngasvika ipo. Abre. Sumuka tauri. Sumuka ipo. Aukuchema tachema. Abre!